Ndichikutsambirai zvekare pano paTrare 263 pano pachange chikuzivisai news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba nchidzoka neamwe news updates kubva pano paTrare 263 uchange uchimwana panapo uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka kana wakabata chimuti chibva tora mucomment section kuti Trare chimuti takachibata kuti more updates. Ndokasika kumhanya nawo news updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Likes akakosha, kusubscribe zvinobatsira kuti iwe usasarire panyaya dzema-updates. Vadikani, sekuzwa kwamunozviita news updates panapa tinoenda tikambabatanidza tunoitira kuti muwane news updates akati wandei pasame video. First update ivideo raGeza. Geza akupomerwa mhosva yemedha. Zviri kunzi akauraya munhu kumashure uko, asi nyaya iyi yanga isina kutongwa zvakanaka ende yanga yakanyararwa. Saka zvikunzi parada kuitwa investigation yobva yasumudzirwa. Do mutauro wazviri kuitwa. Seni haTrare mongoziva nyaya dzepanapa dzinouya dzine proof, hatiwe nyaya isina proof. Da kuisira video, apedza kuona video chozvonofunga mucomment section. Comment section ndenyu imimi. Unoita zvaunoda mucomment section. Tiri one family pano paTrare 263. Tinowirirana takabatana sechinhu one. Vadikani, dakusiyai muchiona video. Mapedza kuona video, usaskip this video, ma-updates gozha. Tobva ndakuisirai chilast audio. That is it. Maybe vocal war veteran Blessed Geza may have forgotten that he is living in a glass house and he threw stones. While a suspected murder case where Geza reportedly killed a person at his residence may have died down, the ex-ZANU-PF Central Committee member turned himself into a fierce critic of the ruling party, targeting the president in the process, calling him names and demanding he step down or else. In so doing, he attracted the attention of Justice Minister Ziyambi, who now has threatened to take up the matter with the Police Commissioner General Stephen Mutamba to ensure he is arrested and brought before the courts. Mashuromo akaponda munhu pamba pake neacho haina kuongororwa zvakanaka. Ukaponda munhu nyaya ivove toda kutoudza vamutamba kuti endai munoongorora nyaya yemhoti. Ndofunga mhepo dzemunhu waakaponda dzasimuka dzakumutuma kutuka president vasina mhosva pasi pasina mhoti. Ironically, Mutamba was not spared Geza's wrath when he conveniently addressed one media organization. Geza warned Mutamba, who is now set to deal with his murder case. The Justice Minister further claimed that Geza's calls for Mnangagwa to step down were driven by tormenting spirits. Chero kusendera committee meeting dzacho hauya kasoti tururu kunomira pamberi pevanhu hanzi mashonari ndiwese haisi kuda Mnangagwa. Iye ari Gioni uyo akataurwa mubhaibheri uyo wekuti akabvunzwa naJesu kuti ndiweni, zvikanzi ndinonzi Gioni nekuti patiri takawanda. Ane madhimoni akamugara, ndo ari kutaura kuti akawanda iye ari hwani. Next update i-audio andoinayo. Audio iyi andiwedzeredze kana kutapudza, dangokuisirai audio sezvairi. Ndatinzwei ini saTrare ndaenda tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Mwanangu Shamwari, nyaya yako yawataura yakanaka chaizvo. Zvinhu zvese zviri kuitwa nguva inoika ndezvekubhabhadzira ma-war veterans. Hazvina structure yauri kumbotaura iyi. Ndezvekuda kuti tora pfungwa dzedu isu semapenzi isu ana baba enyu kuti tiite zvavanoda. Nokuti ndakambotaura ini last time kuti kana kwakuda kunovhotwa ndo panozivikanwa kunzi kune macomrades kumisha kwese kune ma-war vet. Manyai muvataurire kuti tinozokupai chakati kana tabwina tinozodai. Tanzwa nokunyeperwa. Izvozvo zvibhorani izvozvo unopa munhu chibhorani ane nzara, munhu chibhorani ane zvigamba kumashure kwese uku, munhu chibhorani asina kana mombe, asina kana chokurimisa. Munhu unomupa chibhorani anomwa mvura yacho achibikira pai, anomwa mvura yacho achigara pai. Vamwe vane zvimba zvemapango kumapurazi kwamakatipa uku, vamwe vane tii. How can you recognize something which is at the back of the house than to recognize something which is in the house? Nokuti zvibhorani zvazvina nebasa rese kana one time zvinhu hazvitibatsiri tuni, because zvinobatsira sei
dzechibhorani zvacho izvi tiri kutokwangwa ine nhamo ndochibatsirwa nechibhorani. How can chibhorani help me? Inini ndiritori nenhamo, nhamo chaiyo. Vanopuwa motikari kuti munhu akatamba opuwa mota, inini ndakabata nyika ndindopuwa chibhorani. Uyu apuwa mota, uyu atamba marekodzi, atamba achiita kongonya, apuwa mota. Inini ndopuwa ningirikini uyu apuwa mota, uyu adidi. Isu titangu maovhete vachererei zvibhorani. Heya tisu vezvibhorani, chibhorani chacho chinogodzwa nani nokuti chitakura kani. Chibhorani chinoda kutogodzwa, chinoda anogodza. Saka ni ari kuzogodza chibhorani ichi ndiani? Nokuti vana vese vakapera kuenda kuSouth Africa, vakapera vese kubira mhiri kuva chinotsvaga mabasa. Tangosara tavairi nini kamuchemberi kangu papurazi ratakapuwa iroro. Saka kana wanditi zibhorani bvi ndorigodza nezibhorani iro, tinotongozodzimara tangoendako kumufuku kwatajaira kwatiri kufukura hedu totichera mvura yedu tonwa. Nokuti havangaisi zvibhorani kwatiri isu. MuHarare chaimo musina mvura yepatepi, musina magetsi, munova ndimo mucapital city. Isusu moti hanzi we are over many thousands of people vangaisi kuchibhorani. Chibhorani icho chinechiita mari. Why can't you give that mari yezvibhorani iyoyo muise kune kuti zvinhu zvinake munyika than to pama individuals? Isu tiri kurwisa kuti gadzirisai nyika inakire vana vanouya, kwete isu kuda kundiitira chibhorani kuti ndikude. No. Handizo kutorasika uku iwe. Hakuna chinhu chine structure chakadaro. Aiwa, kunyengetedzana nemutoo iwoyo hazvangofanana nokuti chamarika mukadzi akukanganisira wakuya wakatakura mazipoto mazizi uchiti ndikavapa mapoto ndofunga hasha dzavo dzinoserera. Nyangwe ukavapa mapoto, asi ivo vari kuda bedzi kuti pawakakanganisa pagadziriswe mapoto angagadzire zvavo, asi paipai vanoramba vachingopataura bedzi kuti asi paipai makaresva kureva kuti mapoto atoshaya basa, hana nebasa rese. But pari kuda kugadziriswa patakatarira apa. Gadzirisai nyaya dzemamiriro enyika, kuti nyika iri kumira sei, mari iri kufamba sei, vanhu vari kurarama sei, zvinhu zvacho zvinomboita here? Nokuti isusu zvinezvi zvitoro zvakavhara, vana okay hazvitaurwi, nyaya idzo hadzitaurwi. Zigi yacho inokuramba ichiseenzesa iye haisi iri kurambwa. Hapana anokwanisa kuteera vanhu kuti gashirai zigi, tine mazipepa emazigi mudzimba haachadiwa. Asi hazvitaurwi izvozvo, zvinongoramba zvinzi hatiri kugadzira imwe futi zigi, muri kugadzira zviri kumbodiwa nani zvimasigi zvacho, hapana ari kuzvida. Saka zvese izvozvo zvezvibhorani izvi kuedza kutsenenzera panevhu bedzi pasina kumboiswa floor. Unoziva kutsenenzera uchitsenenzera panevhu chete, munhu angotsika panobva pati pochoto. Saka indiri kuona sekuti varumeka ngatiregei kutandadzwa zuva richivira zvaro. Chichinzi aiwa makomureds asaitira zvakati, itirai vana vedu ivava vana vemakomureds vaitirei zvakanaka. Moda kuitirai isusu, itirai vana ivavavo tione vachifara, toziva kuti vana vedu vari kufara kuisu tichagochemei. Saka indiri kuona sokuti hatiregei kubatana kumeso varume, taa vanhu vakuru uye tinotori vanhu vanotofunga. Musafunge kuti zvatakaenda kwese uko kuhondo tikadzoka mukati hana dzedu dzakachena. Haiwa, titorwadziwa kuti tupana turi kudada mumaofisi umu. Hatuna kana kumbobvira kuenda kuhondo, kureva kuti kuenda kuhondo kwaitwa kutokanganisa nokuti takaenda kuhondo vamwe vanga vakarindirira kuzopinda muofisi. Saka isu patakadzoka maofisi angatogarwa nevanhu vaive kwaSmith nemamwe mapurveya chaiwo aive achiita zvaaita, ndo akabva azara muofisi kuti vachitarira zvido zvedu hapachisina. Saka isusu hatina wedu, tiri kutoda kutotsvaga wedu izvozvi kuti tione kuti tagadzirisa hurumende yanaka, toita zvinhu chaizvo nevana vemawo veterans, nevana Muchimbwido nana Mujibha, vana Muchimbwido naMujibha vakanyeberwa kangani vachinzi bvurai maaccounts. Inini ndikatumira mai vangu mari
yekuti inda munovhura account ikatorova mari yoda vakatotenga zvavo shuga, it was fine, hakuna chakabuda. Saka tiri kuramba tida kudzokororeswa zvinhu zvatinoramba tidzokororeswa. Kunongochererwa munhu wani chibhorani ichocho zotonzi takachera zvibhorani kuMarsh West takuvasiwa. Hatidi zvisina basa. Ngatiite zvinhu zvinoita kuti tirarame zvakanaka varume, kwete kwatiri kuda kupenziswa. Hatifaniri kuramba tingopinda mwena matambo kuda tichiita zvekumanikidzira tonzi pindai munozobuda zvakanaka. Ichizwa mwena wacho kuti mwena kaduku kamwena aka huzobudi nemanhenga shure kanonetsaka. Hatingapindi kuramba tichipinda mukamwena kakadaro tichizwa kuti kagwavava aka akabudiki zvakanaka. Varume ngatirege kuitikwa samapenzi. Ndatenda hangu.